Oh lo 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 lo. Hello, Dian. Jimmy. Nico. Jimmy Ru. Layan. There you say. There's ready. Oh, this is. What second? Aku sih. Yeah. Jin kam. Terus aku ini terus eh. Andri boy. Kau sudah ni? Sudah nak film boy mana? Ayo. Sudah nak film boy mana gunas? Sudah. Ha? Mana film boy mana gunas? Wah, sekarang. Iyo sih sudah gelar sudah guna pio. Sudah gelar mana pio? Nanti sih mau biru face lagi. Di mau face lagi sekarang gelar mana pio? Sekarang orang. Ini kan cerita kamu mau aku face kan? Saya mau saya aku yang mau kuandai. Kamu aku face lagi. Uko na yoga. Iyo kutoka gelar kan sana nemskana wangu gona. Was always ugura mbona pochwe bana. Sekarang gune kan. Last time akanifunza kutakati asiwo wakumanya ru chichi wakumanya chino. Saka zvinhu zvinetsa manje. Ukuramba wakangoya pana apa uchagere chido pana apa. Chido agari pana apa asina rona chide bebi wangu chete. Chiuya ndichimubvunza because chido ishamari yangu ndashakumba wako sina. Chero mumzi yake aipo saka ndosaka ndai pana apa ndicho. Saka anza uya pana apa. Ndiri pamwoya kuno saka imosha ari kuya kuno kunotsvaga chido. Ofuna kuya wangu. Plus yoyo unotonyetedzera kuda kuvirus tereki yeyo bata. Chido papa yangu todanana. Watanga zvimakuwa so kwadoka uri kudei panapa ita stage line ndikubatise yese unobatisa chido unonibatisa chido akudi line chido ari kuitisa line kunditisa chi aiwe dzikama ndikuuzisha yosha iwe nemunhu wako sha chido ayo ini anditi zvama boyfriend andina boyfriend every time chido ayo mujolo sha unoza chido akanigrita kuma parents ake ukona androsikana kumusha kwake sikana kuna zvakunoshanda kuya unokuitisana nachido kana iwe chida chikudzota nokuda haiwa ari kutokuitisa chido ndoziva masecrets ake akawandisa chido ane imwe mukomana wanomhanya naye anonzi tawanda nekuti nhasi wasvika chido anomhanya atawanda chido ndakaona mamessages akawanda izvo zvikuita kudai pamwe atiri kuna tawanda ataenda out natawanda kutaura izvo iwe uri panapo kuti ru what chido ataenda out natawanda ari kuitisa layani iwe chibuda zvakuro pasi aiwa iwo ndakakuona kare kuti haufari nazvo kunda aiwa ndinotofara because chido ibest friend yangu chido asi kuti but iwe hausufara nazvo so ifriend yako unzwire tsitsi layani kuti ukasike kuona madhiri achiri padhuze utsvage anokuda sha hapana zvangu zvandoko tsvaga mumwe anokuda ndomuda zvakadaro layani ndomuda zvakadaro nekuti nhasi wasvika siri panapa iwo chimbonyatsotaschido neni ruu kuti akapinda kunaka ndiani izvozvo zvinabasa chido neni kuti akapinda kunaka ndiani chido akanaka bo ndomunhu ari kumhanya naye iwo ndokuriauna madhiri ako iri dzikama layani ita stage tikubatisa zvakawanda tokuudza zvakawanda unibatire aiwa chido ari pakukuitisa sha chimbodzikama sha chido ari pakukuitisa sha mira izvozvo chimbosiya mausi ndikuudze uda kundudzi mira taura wakagara ipapo ndiri kunzwa ndoda kuudza mudzeve kundudzo chii tiri chuwa ndigare pasi aiwa panokwanisa kunge paine munhu padhoo ari kuteerera taura nyako mira ndikuudze paine imwe secret ndinoda kubatisa usingazivi nani yakandiudza chitaura tinzwa nyako kasika ubude munomu izvozvo ndozvauda kundiudza wangu ndakakuudza kasha akandondiudza madhireni akadhakwa yosiyana nayo but saka ukana uri kuramba uchiti chido uri kumuda uri gwa siyana nachido so inina na boyfriend andina na boyfriend siyana nachido yatitodanatotorora neni ndinotokuda pamwe uri kundiramba pamwe ini ndini someti yako kana ina ndisikudanakira fe ukazodha mwana yechido hazvina basa ndotsvaga utazonditsvaga iyoyo utazonditsvaga kuti rupaasi ndiri kutokubatisa siyana naru dai ndaidaiwoga ingadai ndakati kutsvaga kare inge ndaitokura uchitofamba nachido handiti ingadai ndakati kunyinga ipapo but anokunyinga bhuza ndavasauri kutaura nyambo sha iwe lanika ngatiita madhiri ngati madhiri edu 3-2 anoziviwa neni nani
Inini niwe. Tongoita madread tu. But who did it? Tongoita madread tiri tu. Shana madira ndoita mwana wewe sha. Siyana newe apa kukuitisa sha. Ndikutokuudza nini? Siyana nemwana wewe sha. Tobata todana na tiri tu wandi. But say wala. Tobata totora noto ndikaenda padeni. Aiwe akutodoro ranjani. Kuitisa sha. Aiwa. Munhu yari kukuitisa sha ndikutokuudza. Bando muda shakadaro. Kukuitisa. Unomuda iwe but yari kukuitisa sha. Siyana nemunhu yasha. Sha, siyana nemunhu yasha angati. But undikiza mamezo. Aiwa baba somwezo sha ndikutokuudza. Munhu yari kukuitisa. Una bebe ndo muda. Friend yangu pati ndikutokuudza. Kuti munhu yari kukuitisa siyana nemunhu yasha. So you also kundiitisa here. Aiwa ini ndinokuda. Because yeah, others mira. Others want to ipapo. Ndo zvachangoita zvauchangoita futi kune vanhu. Aiwa kana ndikokuita izvozvo. Aiwa ini ndotokuda sha. Unotondirora ndoti kuzvara vana ndozvara mukomana. Aiwa usamboita mukomana. Kuzvara mukomana. Shona zvara mukomana. Aiwa ndokuzvara mukomana ndotanga. Aiwa usamboita sha ndotokuda sha. Siyana na chido yasha ibalance. Aiwa ari pakukuitisa. Chido zvinondirwadza kana ndichiona chido achirisa mukomana wakanaka sewe. Sure. Zvinondirwadza shema. Tazoenda yakunokuudza kuti chido ari pakukuitisa sha ini ndokuda sha. But usimupinza pamenzo. Andisi kupinza pamenzo ndotokuda Sure. Oh, izvo zvipamwe chido atori tawanda so. Ndotokuudza sha. Kaine utakudanana. Takudanana sha. Ndotokuda zvitogara nayo chaizvo. Oh, so saka alright. So far mbori busy and pane zvandiri kumbosuta tumira. So you want to turn on mangwana. Saka aiwa noti mangwana ndodzoka kunorara kunokunasa. Sure. Ndodorara kunokunasa. Serious. Ndokusira phone. Saka so far ukwenda kukombikira njembe. Izvo zvindakundobikira na mhonzi padeni. Asi ndodzoka. Saka ndosiya phone yangu kuno kana usikanditembe. Task pari. Serious sha ndodzoka sha. Ndodzoka wangu iwa. Unachidisa chido nditisa nditi. Chidai kuitisa. Wewe unduudza pesa hapo. Chidai kuitisa sha. Chido ari pakukuitisa tasoenda touya kunokuudza line kusiyana naye ini ndinotokuda tobva tatodi tatodanana sha. Siyana na chido chida pana zvaniro. Kana nini line ndokuda sha. Ndairwadzwa kana uchiitiswa na chido sha. Ndotokuda ndakatoperera pauri mumwe mwezi. Ende ndinokuzvarira mukomana. Sure. Saka usiya unodzoka. Urara kunonasa. Ndorara kuno. Ndomuka kwenda kuno. Aiwa. Oh. Aiwa usandipe phone. Wakati zvatoita iwo chinda neyangu. Ini ndisiya. Ndisana neyangu. Ndorasa unotaura na boyfriend. Chokwadi. Ngandiende neyangu. Chitobloka chido. Sasa tauri nani? Chido nombloka. Mbloka andichado kutaura na chido. Oh. Mbloki. Right. Yabo. So udzoka nditi. Ndodzoka sha ndinongo. Yazi sha. Thank you. So udzoka nditi. Ndodzoka bebe ndimukura sisi ndodzoka. Oh. Bye. Right. Bye. Oh dear. But chido amana. Chido ndo muda amana. Chido. Manaka. Oh. But Ru, utachokadi. Patano shara mkomana. Mkomana. Mfesi. Manaka. Ndoza kwa mkomana. Ipa popo. Chinge zvaro mkomana ipa popo. Because mkomana ndo kuti. Maplasi angu so. Akudi ajaseko. Alright. Chacha wangu. Mafunga ndita chido so. Ai, pasha kaipa. Hello. Urise chido. Ndiri boko hauna zobatika kana siwe. Ru anamvira kusvika kuno kupo. Nhasi wanitamba bhora wangu. Kuri chi? Na mama. Oh, nambomuona zvangu chidi. Oh, no problem baby, no problem. Useko?
Ukakolora kuno nazi? Oh, okay, but bobe. Oh. Oh, alright baby, par bobe. Ru ataka kunora kuno. Chido apa utabu kunora kuno. Sasa tuza runde zvikunyepa ka. Apa nichadumanisa bana. Mafriends. Ndoita siya. Ndomisa mundu. Apa ruwa siya kone kuno. Apa ndimisa chido chidaloksi. Ndaswandi sinyo. Undimisa kunani. Antu yazvepaiginya kuti chidoro mziya. Pakaipa. Zvandoita inini manje. Nasandira ari pano. Nasandira ari pano. Nacho ndotobata nodza, ndotorara kwanodza. Kuti ipapa paiti. Ndobate nodza. Halo, wadi wangu da. Wadi. Wangu kudhumanisa. Saka inzoka ndiri pongo. Nasi ndichakorara ikoko. Nasi zvanasi chete. Pakaipa kudhumanisa zvimokorishi pakaipa. Ndinorogwa nazvo. Ndinorogwa. Ndingamborari pano nasi. Pakaipa. Oh. Alright, daisinya yangu. Saka ayo ndorara ikoko. Nasi chete. Una madhira ari una chido anomira mbosha. Yadhumanisa chama. Vese wari kutoya panapa cha. Aisha hapana kutama ndokudza riya sindasvika cha. Okay, kawani. Thank you. Sure. Yeah. Ndo mawani. Shavana. Avanish kazgamia ni mundu pana.